truth is stubborn. It cannot be silenced. The truth is arrogant. It cannot be silenced. Whether you like it or not, the truth is arrogant. Inguva iko zvinoizvi yekuti mumbobvisa ma-earphone. Inguva iko zvinoizvi yekuti mumbobva pa-app. Inguva iko zvinoizvi yekuti izvo mumbobva pa-Facebook. Mumbogara pasi makabata shaya. Nekuti chokwadi chamuri kuramba ichi, umwe musi chichakuvhiringai. Nekuti the truth will never die, mark my words. It will remain the truth whether you like it or not. Whether you decide to ignore it or not, the truth will always be the truth. And it is very arrogant. Unoza zvinoita chokwadi. Unogona kuchiavoida ukamhanya ukanochivanda. But one day the truth will call you kuti ngatigarei pasi. Ende musi wachinouya chokwadi panenge pasina kurizirana. Musi wachinouya chokwadi panenge pasina kuti ngatimbogarai pasi. Because chokwadi chichauya. Vanangu, mararamiro amuri kuita, ndoda kuti ndikuudzei chokwadi. Ndeyekuti muri kuzvidzidzisa zvinhu zvisingazoregedzi. Muri kupinda mumadrugs amusingazoperi. Sexual behavior is like a drug. This habit inonetsa kukanda panzi. Mumwe gore unenge usingasazvozvidi. Rimwe gore unenge wakuda a decent life. Rimwe gore unenge wakuda a decent man. Rimwe gore unenge wakuda a decent marriage. Rimwe gore unenge wakuda upenyu hwakanyarara. But habit yawatanga iyi ichagogodza. Sazanda ichauya ichikutsvaga. Whether uri kubasa ichakutsvaga. Whether uri kumba ichakutsvaga. Whether unotonga nyika ichakutsvaga. Whether unotongwa ichakutsvaga. Whether ndiwe unoroya ichakutsvaga. Whether ndiwe unoroyiwa ichakutsvaga. Modzi yamuri kudzvara vapanai, vazhinji vakatadza kuzoidzura. Muri yamuri kudzvara vapanai inobereka in bulk. Modzi yamuri kudzvara vapanai haifi zvekumhanya. Modzi yamuri kudzvara vapanai yakafanana neuswa. Uswa nyange ukapisa hunomera chete. Nyange pasina anosakura hunomera chete. Nyange kusina kunaya hunomera chete. Hakuna une dura rembeu yeuswa, asi uswa hunomera. Saka modzi yamuri kudzvara iyi, one day it shall come knocking sasand. What are you going to do? You need this conscience. You need this conscience. You need to live right. You need to have decent relationships. You need to think decently. You need to value yourself. This is required in every person. You need that integrity. Unoda chimiro chakanaka. Asi mararamiro amuri kuitai. Kai don't care attitude. Muri kubehave sezvinonzi. Upenyu hwaunawo kucollege ndo kukwereteswa. Wako chaiwo wakausiya kumba. Uri kubehave sezvinonzi. Upenyu hwaunawo kucollege mahumbwa. Chaiwo muchazoti ndatitangisa. Uri kubehave sezvinonzi. Sadza uri kubikaira hausi kubikira iwe, uri kubikira vamwe. Ndoda kukubvunza kuti kana tsoro iyi mazopedza kuitamba, kana tsoro iyi mapedza kubuda bhobho, kana tsoro iyi yazonzi yapwa, kana mvura iyi yazonzi yapwa, kana poto yawagadza pamoto yazonzi yakwata, unogona here kuzopedzisa kuibika? Uri kufunga here zvamangwana, or your sight is only fixed on today? Uri kufamba wakatarisa mberi here, kana uri kufamba wakangotarisa pari nhasi? Vapana ndoda kukuudzai, mangwana anoita sekure but tinosvikako. Mangwana anoita sekure but ari real. Mangwana anoita sekure but mangwana is genuine. Nhasi uno tiri kukumanikidzirai muchitiza chokwadi, but chokwadi ichi hachife. It cannot be killed by men. It cannot be killed by a sword. The truth will stand for itself. Muri kuda kuedza kudii? What kind of families are you trying to build? What kind of relationships are you trying to build? What kind of precedents are you setting? Kuti kwese kwamunenge maenda, kwese kwamunenge muri, munoda kurarama zvisizvo.